TV. Muri yaZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama. Nyaya dziri kuitika iko zvinezvi pari kupisa pari hot. Tiri kwamvura yacheka makumbo ikoko zvekuti akuda anonzwa kuri kutsva demo kuchisara mupini wacho. Pane zvinhu zvakawanda zviri kuitika. So nhasi ndatora umwe guest kuti tingokurukura nyaya dziri kuitika. Vanhu vari kubvunza mibvunzo yakasiyana siyana. But I'm sure pane apa muchapindurika tichitaura futi nyaya dzimwe dziri kuitika paground. Saka garai malaika this video kuitira kuti tikaripa thumbs up vamwe vanokwanisa kurionawo sekuonawo kwamariita imimi nekuti pane vagara valaika nechekudhara. Yes maswera sei baba vachinogurei? Aiwa ndaswera hangu leader ndaswera hangu. Aiwa taswera bo. Saka ndambokufonerai apa kuti timbokurukura about the current situation right now, about zviri kuitika. Munotiwo kudi nesituation iripo iko zvinezvi. I hope manzwawo kuti zvinhu zvakamira sei. Polisi yambomukira yakazara but iko zvinezvi tikutambira imwe update yekuti vari kunzi vabvisa polisi. Ini maonera andiri kusvika. Zvinhu zvekutanga mukaona situation iripo, vanhu vanga vagara vachizirwa vanhu vemuZimbabwe. Saka zvokuzama kushindisana nekusimbisana, vanhu vane fear, vanhu vari kutya baba. Asi hazvide kuti vanhu havasuda kuti vabvise munangagwa kana kuti vapinde murodhi. Inyaya yekuti chete munoziva chakatanga ndo chakachenjedza vanhu vakajairira kugara vachipfurwa, kugara vachirohwa. Halo? Ndiri kukunzwai. Saka nenyaya yekuti vagara vachirohwa vachishungurudzwa iyoyo, saka vanhu vachiita zvekudongorera zviya zvevakamira nemiti, vakamira nemadziro nemakona nedzimba, vakamira negirikini, vamwe vachiita zvekufoa chibvunza. Asi understand the situation. Kudoka Harare munenge masviba. Kudoka kwezuva muHarare munenge masviba. Ndio maonero andiri kuzviita inini. Because vanhu vavhundutsirwa nemasoja nemapurisa. Saka munoona vana Mnangagwa mukuona vakomana avo veriot vakapfeka zvimaningi avo zvimabhuruu avo havasi mapurisa vanhu ivavo, vakomana veZANU PF vakapiwa kumaruzevha vana guruwe mutoko kuna Mutare vana Chimanimairoima nekuti zvimbomara mapungwe kuona toengu vatorwa vakatrainwa 2 weeks 3 weeks kuti vaende kunomira murodhi semapurisa. Hakuna mapurisa akawanda kudaro nyika yeZimbabwe, masapoti unit akawanda kudaro munyika yeZimbabwe. Inyaya yekuti vanhu vakaita zvekujarwa vakatumwa. Saka asi chandoda kuudzai kudoka kwezuva rinei inini ndodasira kuti zvinhu zvinenge kuchinja inini. Zvinenge zvachinja dambudziko riripo mukoma wangu nderekuti nyika yedu yatungamirwa nematsotsi. Because mukatarisa iko zvino zvikupa conference iwe iri kuitwa iyi, chembere dzese dzeZANU PF dzakapiwa motikari nemari, ndo dziri kutuma vana mumaruzevha marokesheni, ndo dziri kudyara vanhu chembere idzodzi kuti dziende kunosvibizira nekuvhundutsira vanhu. Saka nokuti dziri kurwira kudya kwadzo idzo hadzisi kutarisa kutambura vana veZimbabwe. Iwe vana namebo chinomona vaya dana vapa muchingwa vari kutarisira kuguta kwavo iwe kupiwa motikari nemachembere mamwe akapiwa mota nemaMPisa. Saka manjana mumarokesheni nemumaruzevha vanhu vazhinji zvimapoka zvakanga zvapiwa mari kuti zvisasumudza miromo. Saka vanhu varipo nasu uno vari kupinda murodhi, vanhu vari kuzama kuda kuti vaedze kupinda but vanhu vachiri kutya, asi vachapinda, vanhu vachazara murodhi. Kubva Mnangagwa uchabva maonero andiri kuzviita even dzakufamba zvakanaka program, but pane program ichatomuka hombe chaiyo ichatonanisa Mnangagwa. Asi Mnangagwa achabva chete this nerini yatangwa iyoyo, hondo yatangwa iyi haipere nhasi bahondo iyi baba mukoma wangu. Make sure kuti ndokutanga kunoita chimurenga kana murenga chinotanga achianza kutika murenga kana chichitanga chinotanga saizvozvo. Ndikupa murenga chinotanga saizvo. Even mukaenda kuna Mozambique hazvina kutanga zvakadai, mukaenda kuna DRC, kuna Uganda, Rwanda, kuna China, vari vana nokupaenjo zvichitaura kudai so vakomana ekuti anozodzoka ari muZimbabwe akocha tuva mutso isusu tisizomugara
chapandukirichi nokuti vanhu vakapinzwa fiye vanhu vakashishidzirwa kwemakore akawanda muZimbabwe vasina kusununguka kuti vaite kodzero dzavo. Saka maonero andiri kuzviita inini vana vegeza vakavo kunyarara kuri kuita Chiwenga ka kune vakunoreva baba manyariro aya ndeintelligence yemilitary. Chiwenga utsotsodzire kuparadzana vanhu ba itsotsi maona kuzvita atira kuita ndechorira charo chaiwo kunyara kwari kubuya nemukadzi wake nechire chibaya even vana geka zvavari kuita izvi mastrategy aya ika kokupasira kwacharo chaiwo pachabuda chimoto chinochisa. Yeah, pachaita kupandukirana paya nokuti imi Chiwenga wacho ungabusa zvakaita sei kwaari kubva kwese ngari mumwe munhu kuti akuno kuti tiri kuisusu comrade Chiwenga vakangobuda munyika kutotisa zvakuti kupinzwa pakona pasingaiti nevarume veZANU PF vanatava vakomana vachidiko muzana vanogona kusimisa macrossfire. But why asiri kuti Chiwenga, why asiri kutisa? Yeah, ichokwadi. Makambozvibvunza kuti why Chiwenga asiri kutisa? Pane nyaya iri ari kusacrifice kuti pira kupinda muhondo yevarume kuti ari kusapoza imomo wanyarara. Yeah, ichokwadi. Alright, ipapo handapanzwa zvangu pachinogure. Mubvunzo wangu wandinawo nhasi wani chete handisidonya kubvunza zvakawanda. Ndakanzwa Ngirikini Advocate Nelson Chamisa vachitaura kuti zvoni machinzi nevanhu ko imimi semusiri kunhikirinawo musiri kuindosa kana kuti kukurudzira vanhu kuti vapinde mustreet musi wa17 dheri riri kuuya iri. Vakapindura vakati zvoni 2017 yakatidzidzisa a lesson. Imimi, you are a big supporter, a big activist anomirira Advocate Nelson Chamisa. What's your take on that one? Munoiona sei nyaya? Right, nyaya iri kuitika mukoma ndeyekudai so. Advocate Nelson Chamisa is not a celebrity. Advocate Nelson Chamisa is not a dictator. Advocate Nelson Chamisa is not a selfish. Chakunofuna kusanda chekuti pakaitwa ma-election iwaya esa aitwaya dzapimwe manga muine yamunangaba manga muine vamwe vanhu vakashimira opposition asi vari kuzanu vanhu ivavava ndivo vamwe vacho vakafanana naChiwenga ivava ndo mwakafanana nevamwe vanana kologesa kamwe zavo vakanga vachivimbisa zvimwe zvinhu zvokuti vanoda kudzwa vaChiwenga isa muromo vaita sokuti zvavakapromisa nokuti ini yakaitwa 2023 yayo vaChiwenga wina ma-election wawina ma-election vane zvivimbiso zvavanga vakaitana nevamwe vakuru vari kuzaniko nevamwe vakasiyana-siyana asi dambudziko riripo nderekuti vanhu vari kuzanu vane kutengesa kwavakaita kana kuti kukundikana kwavakaita pano zvinhu zvavakanga vachifungidzwa kuti vari kuronga 28 that's why shabashandiswa baba zotsemura bato nekuti zvavasisa vanhu vakawanda vemuZANU PF izvozvo pane zvavanga saka nyaya iripo ndekuti vachapa zvinhu izvi vanenge vaoneka kukoko kuti imimi kana titibane 2023 election makandibhaisa imimi mukandinyebera nhasi una imimi 2023 election imimi ndinoiradza kuti munenge maindionesa muchiri muchizvinhu zvichagadzirisa chichi saka vakagadzira zvakawanda zvavakanyeba vachamisa vachifungidzira kuti zvinhu zvini pasina kuhwa pasina kutana pasina kuita sei saka nhasi unoiva kuti zvinhu zvashanda futi ndodzisemo waakuuya futi vati vachamisa wayaitibatane kuti maakuda kutanga kudira 2023 makandidisappointa mukanyebera vana veZimbabwe zvinhu zvakawanda imimi varume veZANU PF saka nhasi maakuda kuuya futi kwandiri kuno kuti muone kuda kundisenta futi nyebera vana veZimbabwe nokuti imimi makandinyeberera saka inini kana chida kuti wirane chokwadi chaicho Chamisa ichiona kuti munhu anomirira dzimwe nyika anosapotwa nedzimwe nyika woita masigiti ekudaindana saka vanaChiwenga vanga vari kutadza kusvika panguva yekuti vabvume kugara pasina Chamisa vasainirane vana Gesa vana vakagara pasina Chamisa kuti vasainirane nekuti kana tikatenderana imimi neni kuti katiroi munhu kawina then tichazoshayana kutonga kana tichazowana zvakati kana kuti pachina agreement yakapano inotafunane futi ini yaiparare kana tikataura neagreement yekutonga but nyika yahwina imunenge mune masimba akawanda kudarika ini ichadzvinyirisa vadzoka slogan yavaChiwenga iya yekuti chinhu ndechedichi saka vachamisa vanenge vane pfungwa yekuti ko isusu kana tadzawirana kangati tsvagewo nempokitava tichibatana isusu vari kubana vachona vari
mauzano nesuwo opposition tichisainirana pasi kuti tichashira sei mashandiro atichaita kuti tirwise dictatorship munyika umu kana kuti rights saka vachiwanda ndo vatiri kubuda kuchena vachandirect vanageza ndo vatiri kubuda pachena pana misa hana kutamba but ada zvinhu zviri fair zvisina kuhwanda ngwana kana chitotsima ngwana kana zvisina kuitisana. Alright, thank you so much Baba Chinogurei mataura side renyu renyaya. Ndichazokufondera back kana pachinge pane zvimwe zvinenge zvichizotaurikawo kana tichiona kuti demonstration iri kufamba sei. So for now regedzai timboita tichibudisa futi zvimwe zvinhu zviri kuitika kuHarare. Muve nezuva rakanaka. Alright, sharp. Vachamisa varimo mumabhati vari kurwa zvavo vana vavo ndo vari kurwa ivo vakamirawo pakona kuchamisa. Alright. Vatamisa varimo bhati vakamira pakona because wanopesera pehokana naiti vakapakati zvinhu zvinhu zvapungapitika zvinonyadzachamisa zvinhu zvadaiso zvinonyadzachamisa saka chamisa unochiona vakamira vakagezana nachiwenga paakauyana pakamira chaipo chaipo pamaringe nekubanana naivo vachaaakaita maelection ourirwa kwavakaitwa kuti ivo vari kuzvitora sei kuzviona sei mutemo wekunzi wadzwe wemaelection uyu vari kuzvitakavamisa vangomira asi vari kuti vana itai. Alright, tinotenda Baba Chinogurei, muve nezuva rakanaka. Ndinokutendai. Sharp. So muri Zimbabwe, that was Baba Chinogurei. If you have something to comment, ngatisangana mu comment section. Zvamanje ngatigumire panapo. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV aichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.